Alright, mama makadini. Tiripo makadini. Tiri nani. Chekutanga muri Zimbabwe. Ndoizwa kuti vamwe vanokuzivai. Tatodzoka panapa nekuti vamwe vakukudini vakukuzivai. Chekutanga kune vasingakuzivei. Vangada kutanga kuziva kuti zita munonzani uye mune makore mangani. Kuno kwatiri ndekupi? Zita ndinonzi Lydia Chitana. Iye ndiriwa 1976. Kuno kwatogara togara kuOversby Epworth kuma E. Alright. Last time takambouya tikakusirai kachipoka takanga tinako. Mukusiya zvatakanga tinazvo mune zvakawanda zvamakataura. Pane vakakubata here nenyaya ye-school fees? Handisati ndabatwa navanhu, handisati ndanzwa mako evanhu. Alright. Pakanaka pakadaro. So nhasi tine chipo chatauya nacho chatoda kuti tinge tiri tinopresenta kwamuri. Pana mukoma vakatibatawo vari kunze vanonzi mukoma Tony. Vane chipo chavakutengerai nhasi chatoda kuti tinge tiri tinosvitsa kwamuri. Tinotenda ngavarambe vachiwedzerwa pavatapudza, ngavarambe pachiwedzerwa, Mwari varamba achivakomborera. Handidi. Alright, so muri yeZimbabwe kune vese vanenge vachida kuti tipfurire mberi nekuita chinhu chakanaka chekubetserana namama vari panapa, nhamba ndo dziri pascreen. Iye zvinotoda kuti timbopresenta chipo chatauya nacho chatoda kuti tinge tinosvitsa, asi tichida kutendawo zvakare vasaura vedu veFit and Go vanotigadzirawo suspension yemotikari dzedu. Vasaura vedu ava kwese kwatinoenda motikari dzedu dzinoenda dziri fit nechikonzero chekuti ivo ndo vanotiitirawo suspension yemotikari. So nhambawo dzavasaura vedu ndo dziri pascreen. Rambai makagara ipapo muone chipo chatinacho pazuva ranhasi. Uncle Saint, the legendary Madvi, First Clan people. Kure kwemeso vakati svitsa, kure kwenzeve takanzwa mazvi, kure kwetsaka vakatifambira panodaro. Video vakaona ino iri pamba vakati manje mama kana vachifamba vachida kuenda samwe ino inogona kukunetsai kupinda nayo mukombi, savabva vatumira uche iri pana. Mungada kutiwo kudii kwavari mukoma Tony? Ndinoti ngavawedzerwe pavatapudza papo, ngavawedzerwe. Varambe vachibetsera, varambe vachitibetsera nesu tinotambudzika navamwe. Aiwa, tinotenda. Sarga tibuditse muione uche yatinayo panapa. Respect for the message, Valentine's. Clyde, aka Samkuru, encouraging you to follow Saint TV on Facebook and subscribe to Saint TV on YouTube. Chichemo nduda zvimaraba zvomumabvi zvokufambisa ndiwane kufamba chitsika. Alright. Kuti pamune muchifamba mukwanise kusakuvara machi. Ndisakuvara mumabvi. Handiti. Nemwana wechikoro nechekudya. Alright. Samwana wechikoro maitaura zvokuti makazomwandira nzvimbo yechikoro. Nzvimbo yechikoro iripo but mari yacho izvezvi zvandina kana pekutangira. Alright, apa zvikoro zvakutovhurwa. Apa zvikoro zvakuvhurwa. Alright. So pari kunzi mari patemu pari kunzi 15 asi pakutanga pari kuwa $25. $25 pakutanga. Alright. So nhamba ndo dzimwe chete dziri pascreen. Kozotiwo mauniform nezvimwe zvati zvavepo here? Handisati kana pekutangira kana hasati zvavapo. Handiti? Alright. So tingangoti pari kudiwa zvese mauniform, pari kudiwa pekutoti mwana kuti angari anogona kutanga kuenda kuchikoro. Tichida kungotenda zvakare kuna mukoma Tony neuche yavatumira mushure mekunge vaona our previous video
tiinavo. I think takasangana firstly kumagaba kumbare ndokwati katanga kusangana navo vakatitsanangurirawo zvimwe zvezvinhu zvavanoda. Nhasi tauya kuzopresenta wheelchair iri panapa. Mungadawo kuti wekudii kuna Mukoma Tony newheelchair yamagara? Ndinoti Mwari ngavakomborere ndiwawezekwe pawatapudza, gara varambe vane rudo rwokubetsera vanotambudzika. Aiwa, tinotenda. Ayo, usakanga no subscribe kana unga usati wasubscribe on our YouTube channel. Also let's follow our Facebook page rakan Saint TV neku IG account yedu Saint TV official. From Uncle Saint ne Saint TV crew, for now tichiti much love and God bless.